ndikarapa ndikanyepa ncharaswa nemwari mubatsiro mwari ari mubatsiro right pamusoro imwa idare rese takashaikirwa nemuning'ina yedu anoitwa Edward Majo but mwana ari uchema ari pamasoro ndiye akazotaura kuti Edward Majo akaurayiwa saka amene mukati pamukana kuti otsanangura kuti chii chakaitika kuti Edward Majo afe uyezve chakauraya Edward Majo ndechii Oye chinyi oye taura zvendizwe watamudzika nei oye mweya wako unotambudzwa ndiani ndiani watamudza mweya wako amai vakaronga kundiurayisa amai makashinga here amai kundiurayisa amai nababa mwana wenyu chaiye amai Alright. Wakaurawa ndiani wakaronga vanhu vavo vakandiurayisa nekuda kwezvinhu zvishoma izvo mhaka dzangu dzishoma mwana wangu wakutambudzi mwana wa ndiwani iwewe iwo ndiwani Edward wakaurawa ndiani amai wakaronga nani Milton ndiani Milton ndiani munhu akaronga nani Milton Johani Milton Chidzinzwa Johani ale ndinonzwika ati Johani Johani Manguruwe na Milton Chidzinzwa Johani Manguruwe nani rumwe futi ndiani akawa akaronga newa kundiurayira mombe dzangu mombe dzishoma idzo akatora zvinhu zvangu mai kundicheka amai makashinga here kundicheka mai kundicheka mai amai musanyepere wanu amai taurai chokwadi amai mweya wangu uzorere mundipe zvinhu zvangu zvamakatora mwana wangu vari kutambudzika vanhu vamakauraya vari kutambudzika vari kuda kuzorora amai vanhu vamakauraya vakawanda vari kuda kuzorora amai nababa mwana muning'ina wangu ndiye muning'ina wangu uyu mwana wacho pakauraiwa muning'ina wangu iye mwana uyu angasati azvarwa toti anga azvarwa but anga ine 5 years akauraiwa ndi muning'ina
wangu ndi baba kumwana uyu anenge ari baba nduti wakaurawa mwana wani pakati penyu Wange wangu mwana wapa uruzinda. wakaurawa mai ndo Uyu ndi mai Maiti. wacho. Mukadzi wangu. alright baba alright mukadzi arai makazunguka kana munotaura zita renyu ndiani baba Ndini Patrick Majo na Tamari Majo. Ndisu tine mwana wakauraiwa. ndimune mwana akaurayiwa Ehe. wamuri kuzivi mimi ndimi akauraya Ah, kwete. aiwa kuti zikutaura Okay, ndiwe zvawari kutaura. ari kutaura wacho pari kubudira mwana wenyu apa uyu ndiani Uyu muzukuru zviya. Muzukuru amuziba utiza wana baba ezvitikatisi kutongoziva kuti wamwe wana wacho kana wemashure ndowana. izwai tati uyu kwamuri ari kubudirwa uyu pari kubudira mwana uyu ndiani uyu Muzukuru wangu. muzukuru kuti munhu mwana wemukorore Ehe. iyeyu uyu nemufi relationship yavo yakamira sei ndiani nani mwana ndi baba munini akaurawa ndiani ndio bamukuru akaurawa ndio bamukuru saka bambo muri tamuzviziva asi nyaya hamuna kuziva nezvayo pane mabhinya pane mazita ataurwa pana manguruwe pana chidzinzwa newton chidzinzwa namanguruwe nanumwe wacho chitatu munowaziva here milton chidzinzwa namanguruwe Eho, ndinowaziva ndinogara nawo waripi panapa pakatanga wabuda mwana uyu hamuna kumbowatsvake hatimbozvizii mwana yeyu kutoona ari kutobuda izvozvi kana kuti tizive kuti zvakamira papi hatimbozvizii aiwa watangira kubuda panapa vatangira kubuda panapa nhasi kana akambobuda mumasure vakabuda warivo wafamba vauyani vanhu anotanga nhasi ambuya mwana akatanga ndikubudirwa uyu mwana uyu hasi kuona ndosaka ndabvunzwa kuti paakabuda pekutanga achitaura mazita aya makadii chii chamakaita mazita aya haana kutaura pavakatotaura nyemera asina kutaura manjishe handisi mataurwa kuti manjishe kubva madini madi hapana chiro takaita sei mutawazi mwana wenyu autaura ndakavaona manjishe ndakandoona kuti tingotopumha munhu iye ngaende ega kwamanjicha imi muri makafirwa imimi zvomuri kupumwa madini hapana zvotaita saka munhu ari kutaura uyu munhu apengi ba ari kutaura kuti ningi anowawengerei vanhu ivavo vasingazivi handizii ndo Ini ndinoramba. alright ivi munoramba sei muchiramba Ngekuti kukura kwangu kwese ndakafundisa wana wangu. Alright, mirai ndifika komuri kuda. Ini ndinoramba ngekuti andaura munhu hamusati pambozwa chirungu chinoti biting the hand that feeds you hamusati pambozvizwa kuti muoko uri kukunzira chingwa mukanwa wauruma muoko uri kukanganwa kuti uchada futi chingwa saka ini manje handina chakakura kumwana. mombe dzake dziripi Ng'ombe dzake ndinadzo nanhasi ndiri kudzirimisa. wana wake waripo Wana wake
kuti mai wacho kusheka kwakaita baba mukadzi wake wakabva aenda kumba kwawo. Baba wacho wakauya imutora, waibva watora nemwana, waibva watora nemwana udaro, waibva wandogara. Saka tizomboenda ikoko timbomuona mwana. Kuzobvapo wana baba wacho uyu neuyu ndiwo wakabva wachizonzi watora mwana waigara naye wanaye. Saka mimi munosenzesa mombe mwana wemuridzi wemombe hamunei naye mwana kana kuti ari kuenda kuchikoro here? hatibvumidzwi kumuona kwazi muri waroyi wawa wangotitaura hatimbobvumidzwi kumuona ba ende nanhasi tatitozivi kuti muzukuru wedu wapapi. Tikati kubva dawauya naye timona hawambodi kwazi waroyi. Asi munoziva kuti ndiye muridzi wepfuma yemuinaye? Takatokomirira inini ndakazototengawo yangu ng'ombe tikati awa uyu baba uri kugara nehewo ndo wababa wane ng'ombe dzidzi dzemwana. Saka inini ndakatobva utenga yangu hani mai uyu aibva apiwawo yake youmai. Tiri kutofundisa kuti hatizivi musongo waitora ng'ombe dzavo. Tiri kutofundisa imi bambwe eho wanu yakotora mombe wachiti ndiwanani? Mimi ndimi baba wemwana yakufa. wanouya waitora takati inini makazi muri muroyi makaitei nazvo? inini ndakati dzambo harurai kupumwa here ngewana izvozvizvi ngewana. Inini kuti ndinyanye kuenda padare nauzvijaira sinzi ndakakura kutanga wakukura kukuya dare rino kudare ngekuti mabatwa. Saka uya padare kudare munobatwa mabatwa ujenu hapana icho ndinoziva. Izvo wada kuita ngawaite hawo, ini handina izvo ndinoziva, nazvo ndakaita. izwai bambuka imimi namai nyangwe mukaramba asi mwana wenyu zivai kuti mwana wenyu uri kuchema kuti makandiuraya handizvo. Asi kuti nyaya iyi taakuna chidzinzwa, taakuna manjiche, taakuna manguruve. Zvakanaka ikoko ndokuchapurira chokwadi because handikumanikidzi mudhara kuti ibvumai zvamunoti handizivi. Asi kana wakomana wauya watatiwo wavo chokwadi ndo pachabuda ende mudhara uchapiwa mhiko yekuti kana zvichabuda pauri. right. Apo pakanaka ungodaidza manguruve ndiani? ambokudaidza kuti uye kuno ndiani? Ndiwo wachadaidza kapo. aiyo iwe mudhara ambokudaidza kuti kuno ndiani? Ndadaidzwa ngawana apo. Wana wane darira. watodaidzwawo panapa. Inini ndakawana samani Zvichibva kunani? enda kudare Kunani? kwachangamire Ndiye anodaidza vanhu. ndiyo uchadaidza. Wacho wataurwa uyu wakatoshaika. Akashaika. Asi wapenyu vari chini. Mati Ndati awa kuti akashaika ndiye asina kutaurwa Iye wakataurwa kumba. zvanzi wataurwa nhasi. imimi asi kana muri wabereka kana musingarwadziwi nekutambudzika kwemwana wenyu nekutambudzika kwemuzukuru wenyu hatinge tine dambudziko rakakura. Tine dambudziko rakakura. Hakuna chimwe chinhu chinorapa ngozi kunze kwekuiripa. Ngozi mushonga wayo kuripa chete, hakuna chimwe. Kuda zvinhu zvangu. Mwana uti anoda zviro zvangu. Makatora mai.
Makatora zvinhu zvangu Ini taura. Mati mune mombe. Mombe dzakangosara. zvinhu zvangu mama. Mati mune mombe nei zvemwana zvamakatora chini Makabvisa. Zvinhu zvetinazvo. Chekwa muromo. Kana mwana uya. Wakatora chini mirai mbuya. Mbuya chimomira kana Wakatora chini. Makabvisa. Nyama yemudumbu. Asisa. Akasheka. Asisa amai musandivhare vamai kuti ndisatavhure. Makandibvisa nyama yangu yemudumbu. Mukasheka maziso. Mukacheka nemuromo. Mukatora zvinhu zvangu. Mukatora zvinhu zvangu. Munazvo amai. Amai mune zvinhu zvangu. Amai. Makashinga here amai. Makashinga here amai. Kushinga. Chizwa zvatakuita. Ikatidaidze vanhu vavataurawo. Rikati wadaidzika wauyeka. Tipedze nyaya yako. Rikati wadaidze tipedze nyaya yako. Saka zvatakuita vakomana itai kuti by Saturday vakomana wangu wada pana Saturday. Manguruwe na Newton Chidzinzwa na Manguruwe Manjichi Aruzo akafa. Saturday anenge adi adzoka awaripo handiti iwe wese nechito vakagadzirwa zvese kahwani asi nyaya iri kundekutora kuti ari kuti waruda kundiuraya nekuti wauri chakakufura uda kuuraya nyama iyi nyama aiwa hapana zvaitika hapana zvinoitika dotwari saka ngatisangane Saturday vanhu ivavo watotara vana vanzani Chidzinzwa naManguruwe wanenge wapanapa vanouya panapa vatapedza nyaya because yakadai so is my word against your word kuti iye kuti handizvizivi saka toda kuti mweya uburitse chaizvo wanoita basa racho waite kuti zvibude pachena kana kuine mhiko ichanoiswa kumba kwenyu kana nyangwe iri hoko yekuti zvibude zvoitwa izvozvo zvobuda pachena kuti zvibude asi mbuya chandiri kutaura kana muine muromo wemwana kana muine nyama yemwana yemudumbu kana muine maziso nyama yemaziso emwana yamakatora zvaari kuti munazvo kana muinazvo handina zvaangatoti ndinazvo midziyo yakaita yemumba iyo ndinayo ndosaka uyu ati ndoda zviro zvangu ngauyu atore anotora sei iye akafa uyu akafa anouya kutora sei mbuya iyi ndiye akafa mbuya muri serious mbuya wana wenyera ndiye mai wenyero wana wangu akakutaura kai ndiye mai wenyero samutaura sei kuti ngauya abve kwamakuwa auya atore muziro kwamakuwa saka zvaari kutaura zvetisina kuita zvipi handiti muzive munhu handiti kubudirwero mbuya panofa munhu panokoyiwa imimi zvinhu izvo hamuzi kuzvikova sei mombe dzemufiwi nemidziyo yamuinayo imimi munhu aine vanawo hamuzi kuzvikova sei musare nazo imimi sevabereki apa isiso handiti ngokohwa pano vanokohwa taurai vanokohwa mabvunzo
sei mwana wacho uripo mukomana mai haana kugona kutora ng'ombe ngoti zvazvisisiri zvedu oraiti mai manje mai haana kutora ng'ombe wakasiya dziripo mwana anga ari muduku saka takandochengeta zvinogowiwa sasekuru sasamusha muri semunhu afirwa vakakohwa here zvinhu izvi kumwana wacho ng'ombe mwana wacho nanhasi uba munogohwa muchengeta makagohwa here mwana anga ari umwe unopiwa imi muchengeta makagohwa here kwakazi ng'ombe ngedzewana zvakandogoyiwa uzi vese zvasiwa wana kana dzimba dziridzemwana ng'ombe dzakasiwa dziri ngani ng'ombe dzakasiwa dzanga dziri kunga mbiri asi munofungidzira tuchadambudzika uya utore ng'ombe dzayo ini handina ng'ombe izwai mudhara makutoita imwe pane nyaya ymakutotanga mune nyaya ymakutotanga pana vatotanga imwe nyaya akukanganisa kusaziwa makuti kana makutoti tiwana tuchatambudzika ndiri kuti wakuti ng'ombe 8 idzo ng'ombe 6 nedzangu mbiri ndabvunza mubvunzo inini ndati mombe pakafa munhu uyu hatichadzizi mombe dzadziri ngani handichanatsi kudziziva kuti dzadziri ngani dziri pari zvino ifo mwana akafa rino ona yafa ng'ombe yafa hapana chetaita wasi kuziwa ng'ombe yafa ng'ombe yapereka 16 years mombe dzakasiwa dziri 6 zviramba dziri 6 dzirufa asi dzibereka mai ndiye akasiwa ari 1 asi chibereka kamai wacho ndiye une 4 dziripo dzirufa nei ng'ombe hadziwani maningi baba wangu mungogara mesere pamushamwe mota dzauziya zvipfuyo zvemuri kuchengeta senyi muri kugara nazvozviziwa ngatisangane Saturday nyaya iyo inopera Saturday inopera ndondwari wazwa here Saturday inopera tinoti mweya wako uzorore ndondwari Saturday chimirira Saturday svike tipe tivhare dare rako aiwa no ndondwari usamonye homwe bai usanetsekewa ndondwari ngatisangane Saturday nyaya yako Saturday inosvika mai manje iye mudhara muchibhachi chako chibva chadonha udari muneiko muchibhachi chomurisekerera akakawachi akakafoni aka ume hamudzisiya ora chibva yapo next case tora na Saturday